Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. chakumbira dadira inhau kuti tsanangurire chakaita kuti ungochimhangarira neni yakadaro zimwana vanhu vame vapamugava vanozvipfungwa zimwana kungana zvimwana mukana dhinasabva yapanziiatadzikokomwana pamusiopasi dhinasa atenga stendi iya nenda achipedzisa mari dhinasapa akutobhatira maketi saka ndonda yopandidzorera apoti stendi mokomangu babangu ashande ndintoshanda inowacho ndachisitokesa achakatenga nzvimbo ndijiniasi asi zvese abhadhara zvinhu zvose zvasara mashure atakabhadhara pasara 9000 maudrop nenzi notikatambhuranzi jawo horani nechibhodi nemagetsi nemapoto nemagasi masola esaka neni yayo yautenda baba kurwara neni yaona baba wangu ari kurwara haana achaavatsira ati munhu ndiri chitikuwa mari chirapise baba tisengere baba chikafu akutondidzisa ndakasiyafa nhamba dzangu ndanositoka kumba ndamupa nhamba kuti chindifonera uye kunosangana kumba wababa haana kona kuuya saka makandoona ndakunodare kuti zvandiremera baba wangu ari kurwara pane nyaya dzaodza usina uchimawamai wokusha wabhora dzivanora bhadhara ndindindeke ana pamika wangu aripedza tikana baba wako akapa usina kuesa mari yemagumbezeni nemombe dzikudiwa iwewe uchavika bhokoko ega saka ndoona ndauyopana zvakanaka dadirai nhau nhau wati wewe baba vako vakatengesera jiniasi baba vako ivava asi ndanzwa uchitaura kuti vane challenge vari kuchallenge yepfungwa zvese zvese hapana saka vakatengesa sei vakatenga dhino nadhina saka iwo wanga uripo pakaitika zvakaitika nyaya jiniasi aitenge ndijiniasi kadungure kumushakabva iye iwe ndo wakaenda nababa nababa tesi najoji akadzi yangu taruti joji tikatota tesi maenda kuna jiniasi ukampa nzvimbo ukamutengesera ampa nzvimbo yakura sei pahombe vakachemerwa mavana pakasoma sei pahombe kuti vachibhadhira vachati vakachemerwa pakaiswa tendi ipapo ipenyu ndobva kupai mari mune here zvinyorwa zvavakaitikana najiniasi mapepa mazhinji akasara sekumahindi vakuvaruza kuuya asi sine sekumaiki vari asi ndo ane mapepa magrimend akaita iwe dadiraititaurira dare chokwadi tangoona hombo kuti jiniasi kadunguri muchakafu akatenga nzvimbo kunewe nina baba wako anodzani kibiti shanda ani kibiti hashamba matope taura kuti shanda kibiti matope shanda kibiti matope kibiti iwe kibiti zvinorevei mune ukanga inana jiniasi pamudii saka baba wajiniasi nababa wako komanini akatengeswa mari 13,000 mapanzi mari yese isati aibata raisoningori nyaya yakanaka wanga uripo pazvakaitika raisi magwaro anoratidza kuti nekuti jiniasi munhu akanga achida zvemagwaro aipinga nekuti haana kuita chibvundano nemuromo pane here magwaro akanyorwa pasi anoratidza kuti pane kutengesera kwakaitika right tipe toni pandakabuda ndichienda kumozambique ava vasara vachitsvirwa nemba imba ratinobva tatsvira mba akataramirana asi akachirwa nemba ndiani makatinga pepa rachena
asi chako chese chiripo chakakwana sambukadhosai vainge vaperepo paitwa makadhosai kadhosai uyu anga ari kuwani mari kutami ari peri padzi ngatase chakunya bakamura vanhu vakwangutiwa tiramoteki asi vakutakakukatirana edimene anga ari peri takatenga takatosvika hodroni koko zvese tetananaidi edimene anoiziva inyaya vanoiziva yese right okay makati 13,000 mari yekuamerica ndobva mapuwa mari ajiniya Jinas vati hatisanda kukupai mari tida kuti titange tavatira sekuru mubana uye tida kuti stingi itengeswe nakuti sekuru vaida kuvazvigamba sekuru vakanga vasina imba vakabudiswa 4,000 imba yasekuru vayavapo 4,000 yainikuda imba ine 6 rooms zvayapera vayavakwa imba zvayanopera vakachizonobudiswa $300 yekuvakiswa teleti kutengeswa gomba reteleti nekuvakwa vakazobudiswa $300 kuti pachirwa mugoti orati muchidini jini asakasarani mari yenyu vakasara kune chikwereti che $9,000 zvinhu zvakaita dini kutengesera maka makaitawo murini 2019 jini asakashari 2020 kumhuri yekwajini asi pana aiziva here nyaya okay zvakanaka right ungangotitaurirawo asi sei iwewe dadilai nekuti masarudza kusungisa neria anohanzvadzi yajiniasi muchitadza kuenda wana baba wajiniasi sekwa ndakasvika baba ndakasvika baba wangu baba jiniasi ndakasvika baba wajiniasi wakati ndakaenda baba wangu gogo bebaba mudachinaya ndichirwara ndati vakati kudii vakati enda kuna neria yenze zvinhu ndibva ndaenda futi ndakati neria akadzindezvo zvesingasina jinesi inaaaneta kuti akasvika kufa saka pesa vandada kurwara daindakaya kuno kudhara nditorwara izvozvo orai zvakanaka titaurire iwe unodzakisira tiritoziva uri chii chaneria kuandadzaneria watone ruzivo ukaita ruzivo panyaya chitendeka chebva 13,000 saka dini zvikuti haungoini bandikusikunzwisisa kuti pa 13,000 kumanati pakapiswa 4,000 nemamwe dzimwe mari dzakapiswa saka inorapeka 9,000 kana sikakana semukomana wambutaura nezvematirani dzaibviswa kuti 4,000 yakapiswa yavakaimba ukayasvosara yachiika 9,000 wataura zvinekudikudini zvakautaura zvezvokuramba here chena pa 13,000 titaurirei mari yakasara hatidi vanhu vanotora mukana wekuti munhu haasipo muri hama kai hatidi kutora vanhu vanotora mukana nekuti munhu haasipo hatitaurei zvinhu zvakaitika zvamakawirirana kwasara mari aidiwe kwasara mari yekoma chikuweka pamari yese yatakashandisa 19,000 plus another 300 matipane 300 toilet and 300 which is 600 saka vatikana sara ma 8,000 but still you said kuti 4,000 ndo yakavakiseni 4,000 yakavakiseni zvaireva kuti 4,000 tikabvisa 4,000 13,000 kunosara 9,000 ko tikazobvisa 600 takazobvisa 600 kusara 8.4 kasingakanganise pane pakatengwa futi masofa akatengwa futi masofa akaita mari masofa anoita 260
Alright, 260 euros. Nechimwe chinhu chakatenga. Inenge futi kitchen wakatengwa kitchen Chese kuti yakaita mari 150. 150. Okay. Chimwe chakatengwa chii? Wakatengwa Wardrobe yakaita mari 180. 180. Alright, alright. Pakatengwa chii chimwe? Wakatengwa ni 5 kg gas tank. 5 kg gas tank. Alright. 5 kg gas tank. Nechimwe? But already zvato svika 1000 there. Zvato svika 1000 Alright, in short, kuti transaction yakaiti tikuirana kuti mese nokonfirma sehama zvechokwadi hama yedu Genius kadungure muchakava akapinda into an agreement yekuti atenge land vabhadhara part yemari turi kuvakirwa kwamakaitwa nezvimwe zvinhu zvamalista pano zvamakatengerwa zvirava kuti tasapureta zvose kwasara mari yemimaita kamedzi iwe unoda munhu ane hunhu ndo zvaunofanira kusunudza maoko kutaura kweri kutaura kumashure taita kudwa pamati pakatengwa masofa ndobva mazoti pakatengwa wardrobe yakaita mari yakaita 180 kozotengwa chifuti kitchen unit mati mari kitchen unit 140. Oh, gas stove ndio mati wakatenga mimi. Pani mbeda kuti. bed wakaita mari chimwe chakatengwa naGenius chii Saka ngativerenge kuti toilet 300, mboti 300, masofa 260, kitchen unit 150, wardrobe 180, bed 100. ndinokuleta donoti mari nestofu asingavatenga dzimba shachibike kofriji nestove alright ione chimwe chakatengwa naGenius iwe taura chakatengwa naGenius baba vaipirwa mari pamwedzi $100. Ndingati kutengeserana kwakaita Genius nababa vastate tiri vanhu tiri paukama. Saka pakaita sekunge paita tumakakatanwa vamwe vana ava vachiti toda kutenga Honda Fit yekuisa pamushikashika. Genius ndobva ndikapa vanhu ava mari ndaitovepo asi ndisiri involved munyaya dzekusaina mapepa. Akabva ati mari inogona kuparara. Zvotochiita isusu imi michigarai pasi semhuri. Sisi vakabva ati ngatichivakirai baba imba. Saka kuvakwa kwaiitwa imba keshi yakanga isiri kubatwa neava yaitenga material. Pane munhu anonzi Michael Kairo asekuru vaGenius hanzvadzi yamai vake ndo vaitenga zvinhu zvese zvichiuya basa richiitwa papa. Ndobva banzi imwe mari yasara izvi after zvinhu zvese zvatenga ndichange ndikupai $100 pamwedzi tichidhidhakta pamari yenyu kusvikira mari yenyu yese yesitendi yaita sei yapera. Saka mari vakatanga vachipiwa naGenius vaiuya inini ndakanga ndiri security ipapo vachipiwa mari naGenius pamwedzi. Kufa kwakaita Genius Nelia akachipindira kutanga kupa vachi mari. Saka akatombowa pai vaitanga vachitopiwa pane mabhuku ari kutaura kuti vaipiwa mari. Saka $100. Pane mumwe mwedzi saka iko zvino asi vachiri kupiwa here mari venge vachipiwa but pamwe pachona vaigona kuita mumwe mwedzi wavanenge vajambwa asi uchifanira kuzenge uchiita sei uchibhadharwa mwedzi wacho. Saka pamashure apa ndakatombotora sisi apa ndikavati asisi ndikati kuda kuti tigare pasi nemurungu
saka mwana nambopinda paya ndichiti zviri kushandwa ngatigare pasi nemurungu nokuti dzimwe mari dzemurungu dzinopinda nemumaoko angu kuakaunzi kwedu tenge tida kuona kuti toda kuti tionesane patabva nepatasvika zvichida pamwe mari yenyu yakwana kana kuti haisati yakwana kana zvichiita munogona kupiwa mari kari kalamsam makagara pasi here sofa takanga tisati tagara pasi saka ini ndakatozonzwa ivo vakutondifonero kuti iwewe une mukana kuti ugare nawo pasi kamuchionesana because izvezvi tine mari pana dzakabviswa nekutengesa kwakaitwa kutengwa kunoita zvinhu andi 1290 nezvinhu zvakatengwa zvinhu zvese meaning kuti 9000 minus 1290 yatova kuma 7 something andi 7.3 something 7.6 something anditi saka nyaya yakadai inoda kuti mugare pasi zvakati kwete kumhanyira kana kudari wese hatizivi zvamaiwirirana handiti tika kuti mawirirana ikoko muchiona kuti zvasara ndezvinhu muchiuya kana musina kuwirirana muchiita sei muchidzoka muri mhuri imwe chete kaio ukakavara nezvinhu zvisina nebasa rese handiti saka tinoda kuti muende iweenda ndikai handiti ka wakuenda neweniki kadungureyo munogara pasi handiti kandiendera atodzoka nini urwe hwakaenda kuchikapsaka saka anodzoka kwakaenda handitika nini yadzoka moti andina mama tigare pasi neanganingira mukoma wakeka mugara pasi handitika muonesana handiti kuti bhalansi yasara yemari handiti kana musina kuwirirana asi ndinovipa kuti mucharowirirana kusha ndinovipa kuti mucharowirirana kana pane marecords handi mari dzaisainirwa $100 aisainirwa nani nababa chainetsa ndechekuti baba vakanga vasvika vakasi kuti hatisi kuda kuti mwana wangu atore mari ava baba vanogona kuzvidaingira vika saka inini ndakatombosvika pakwati konai baba imimi mwana wenyu munogoti hatore mari yenyu sei saka ava ndo vaiuya vachisikopiwa mari nameidi vobva vatosaina ndozvirimazvirimo zvakanyopavaitoisainochi pavaitoisainochera pasi muchionesana zvakasainwa zvacho muchiona bhalansi yaita sei zvasara muchiona zvakare mari yatataura zvinhu zvakasei zvakatengwa nejinasi tonoita sei taura kupesiro idzi dzimwe dzimba dzikupindira mari yababa vangu vakautotera neri yakusabhatere mari dzimba dzipi idzodzi zvese zvotati takataura toda kutaura kunyepa mapeki saka imwe kuti zvotaurwa namamba hazviriitikwa kuno ngatipedzere kuno ndokumbira inini ndosaka vati chimbonogarai pasi kana zvatadzika modzimba kupi ane masamotokari hadzina mambo mune ukama chimbotangai matochisa ukama hwenyu mogara pasi kana zvaramba modzoka kudarira mambo imimi muchawedose izvo zvataurwa namamba ava vanhu ndoitorimba yedu izvi yangoroma namatope ndoitorimba yedu saka inini ndimunhu ari pakanoedza kuyanaivi unotumiri zvekutaura nekomana kuhanda dzenyu ini ndinotizwa baba mburechinai baba mwanzonanele mburechinai iye watoti ana muyamba kunzoti atitaurani ini ndakanaona baba dhuri nababa noti kadunguri ndana baba nguyesanizo ndakanaona banoti nofolapo ndikapita mwedzi sentirwara chiita tigari kumba kwababa tungani hakuna akauya hata kunocheta kusagatisa aiwa saka izvozvo yauya mudarira mambo achiitika mambo vakuchiudza izvokudii zvokuita saka chiita munoita izvozvo kana zvakundikana modi zvokaudara afrika zvakaita hanzi 300 ngozi 300 masofa 260 kitchen unit 150 wardrobe 180 800 imba yakazigumbezi rakaita mari mbeze 50 nechiduve 20 $70 gumbezi neduve yesendendinaakana kunochengeta chaita 260 masofa 150 kitchen unit masola zvisazvaa 180 wardrobe
zvakanaka kana muchizoda likiti yacho munozoona dare kana unodzana vega muri kuziva zvakaitika. Tinoona madzoka ngatadza kuwirirana Sunday nei munodzoka Sunday nei modzoka ini yakana auya pakati pesondo kuita kuti mugare sedare semhuri mowirirana zvofamba. Nyaya dzakadai dzinoda kuvhururwa pakapona kudai nyaya dzemhuri dzakapisa kudai zvakanaka.